vedu veurombo huroi vasikana. Kuita murombo chinhu chakaipa zvisingaiti pano pasi. Unonanzva vanhu ugofamba uchipukutiswa bhutsu, ugofamba uchitakurana neminyama, uchituka vanhu vasinei newe vasingazivi nekuda kwekunyengerera mari kuti ndichapiwawo 20 cents, ndichapiwawo 20 rand, ndichapiwawo $20. Mweya wourombe, mweya wokushaya, mweya wousimbe. Tinoda kuurayira mangwanana nhasi nezita raJesu. Mweya wokungopema, mweya wokungokumbira, mweya wokurarama namazvita. Veduwe, ngatidzidzei kushanda, ngatidzidzei kuita. Problem, vanhu munotya kusekwa. Problem, kune vanhu vakagarira kutaura. Problem, kune vanhu vakagarira kukondema kana kujaja. Therefore munhu akutya kuti amuke achienda kunotengesawo zvimasisi zvikuita vamwe munenge kuHarare. Anotya achimuka kuti atitewo madhiri zvikuita vamwe vari kubika zidza redhora marere zvichifamba, vamwe vari kubika zidza edhora kuAirport zvichitofamba, vamwe vari kuita chino nechino zvichitofamba. But nekuda kwemweya wousimbe, nemweya wokuda kushandiswa nezvimai nezvimambuya, munhu anenge achingorarama. Muchafamba muchitakura mweya inotakura minyama yamusingazivi. Vamwe venyu muchaitirwa zvakakomba zvamusingazivi nekushandiswa kuda kufadza kuri kubuda $10, kufadza kuri kubuda $20, kuti rega ndituke munhu, rega ndite munhu chakadai nekuda kuti uda kupuwa $20. Shame, it's a shame. Ngatidzei kushanda. Tisu zvedu machembereso. Hey, vakaenda kunogeza machembere ku UK ine 40 chakadaro yezi vachembera vadai. Handigezi chembere. Cherdai ndakadzigeza. Kunoko ndotona varungu vamwe ndodzigeza vekunoko. Kushanda nesimba rako. Handirarami nekupiwa. Nditomborarami namazvita. Zvanga ndakadotaimirawo futi kuno kwacho ndo chinangwa changu ndindochisiva. Dzidzai kushanda vana vadiki. Regai kungopema, regai kungofamba muchitakura neminyama. Muri kuitakura, trust me. One day muchazoona kuti muri kuitakura. And ma 10 cents awaipuwa, ma $10 awaipuwa, ma 20 rand awaipuwa, they will all in vain. They will go in vain, all of them. Because morning waku mari anenge asingasashandi. Muri kutakurana neminyama. Kune vanhu vanoita zvanoita in silence. Kuna vanoita zvanoita in private. Vakanyarara. Uchishandiswa $10 yekutumwa, $20 yekutumwa. Dzidzai kushanda. Dzidzai kuita madhiri zvikuita vamwe. Dzidzai kungoita zvaunoita usingapindiri nyaya dzevamwe vanhu. Ndangoti nditaure zvangu kune avo vanoshandiswa, kune avo vanofamba vachituka vanhu nekuda kuti uri kusponswa, kune avo vanofamba vachiita zvakasiyana-siyana nekuda kukunyengerera kukwenya vamwe vakadzi pasi petsoka, pamwe vacho varume futi. Zvinotoshamisa. It's so surprising. But zvisinei, gondo rinobhururuka asi rinomara. Ngatidzei kushanda. Hodha real premium spices utengese. Hodha zvakasiyana-siyana utengese. Hakuna chinonzi mabhurumu zvinoita naAnkutindo izvi. I envy that guy zvokutoda ndatombomusumudzirawo Ankutindo. Vanohodha mabhurumu vachitengesa. Havana kutarisa munhu kana kunyara munhu kuti ndiani achazoti zvakati. Munhu ngadzidzei kushanda. Muve nezuva rakanaka vasikana. Tindadaro.